Baba namai tinokutambira muchirongwa chedu chemacouples chinonzi couples.com. Muzuva ranhasi tingada kuziva tina baba namai ani. Alright, maita zvakanaka kwanisu muchirongwa chino. Muzuva ranhasi muna baba namai Gaste. Ndo amuri kutaura navo mune chino chirongwa. Tinokutambirai. So muchirongwa chichika tine tichibvunza macouples kuti makambosangana sei. Zvakatanga sei kuti rudo ruzobluma kusvika pamuri nhasi, muri kugara sei, jeni yenyu kubva pakutanga kusvika pamuri nhasi. Saka handizivi kuti nikatangana chatangana ni kuna mama here kana kuna baba. Alright, aiwa hapana kuipa rega ndipadaire ipapo. Mukusangana kwatakaita namai ndikati tichitanga kusangana takasangana kuchitungisa. Ini ndaidzidza panonzi paSpaces. Saka ndichidzidza paSpaces ipapo ndaitiwo panguva dzati tapedza chikoro dzedze nombobuda munhu ombotenderera mamakoni muya pano vanoziva zvitungisi uchingoonaonawo zvako zvaunenge uchingoonaona. Saka mukufamba imomo ndo pandakasanganawo nemusikana. Aya ndo vandatongofarirawo munhu wandakaona ipapo ndakati regai ndimbozamawo rake. Saka ndo kusangana kwandakaita nemudzimai wangu wandinaye muzuva ranhasi. Saka ndakabva tatanga kudanana kubva muna 2012 ndokuchizomusiya kuZimbabwe 2013 ndakuuya kuno kuSouth Africa. Ndobva ndangogara gore rimwe chete 2013 wese akapera ndiri kuno. Ndakazodzokera kumusha muna 2014 muri muna March. Ndobva ndakazosvika ndinotanga kuorganiza kuti titange kugara tose. Okay. Papapo matiti udzei muchimhanya. Makangosangana nebhebi murodhi here kanjani? Kungosvika mototi bhebi ndidewo mubva matodiwa here? Zvanga zviri nyore here? Zvanga zvakamira sei? Chii chakanatsokufadza kuti bhebiro makasvika sei? How was the approach? Munongoziva kana munhu uchinge uri mukomana kazhinji paunotanga kuona musikana chiso chaicho unotanga kutarisa chiso ndo zvinhu zvaunotanga kutarisa uchiri mukomana. Munongoziva mune muchiravano wechikoro saka mutarisa zvakawanda kuti uzoda kuti uzive kuti ane mwoyo wakaita sei or ane chiayo chekutanga ifesi nonga mungozoona kuti aiwa ndakazvibatira tsvara katenge yangu ndakaona kuti haangadariki. Ndo masvikira ndakaita kufurikidza nokunakidzwa nefesi. Then kuzodanana kwatakaita ndo patakachizotangao kudzidzana kuti mumwe wangu ane mwoyo wakaita sei. But chinhu chaiva changondinakidza chandakafarira pekutanga aiwa harunako rwamai. Saka ndakangovaonawo mukufamba imomo ndobva ndatongovamhanyira vachibvawo mashopusi vane zvaibva kunotenga vanga vakabata kapabhika vaibva vachiratidza sekuti vari kubva kunotenga something pamagrosa. Ndo kusvika kwandakaita munongoziva semunhuwo anombotanga chiramba then vakomana kashoma kuti ungobvuma defeat. Saka semunhu wandaiona mazvise ndakaramba ndichingotera kusvika tsoro dzangu dzazobuda popo nhasi tiri pano. Saka zvakakutorerai nguva yakareba sei muchingomhanyidzana netsuro yenyu kusvika mazoti maibata yabvuma tsuro? Handiti zvakanditorera vhiki rose kuti nhasi waenda wombonzi ndichazokudza mangwana mangwana zvokawana munhu saka zvangu zvakatomi. Munongoziva zvepanguva yacho zvasiyana namazuva ano pekutoti munhu unogona kungoona munhu paFacebook kana kuona munhu paWhatsApp wobva watongoratidza mainterest same time zvatoita. So panguva iyi zvinhu zvanga zviri a bit slow compared pane zvazvava mazuva ano. Okay. Chokwadi. Tomboenda kuna mama. Mama zvakatanga sei? Kuti mungoti mukomana ngoti ndatomudawo. Semataura mbota baba wakasvika ndichobvawo kumashopu asanganini vakati nditi ndeipi unonzani? Haungotiwo zvezvisikana muzivo tinomboinyeba mazita but ipapa ndautombonyeba ndakangoti kana ndataura zita chero chairo. Ndikanzi inini ndinotiwa Gaseni. Ndiri kuita mekanika koma bvunzwa nani?
ndobva tazoita sepaipa kutoti ndanga ndakufarira ndipo nhamba ndikati handina nefonini ndizoona ai mukomana ari kushingirira ndikati aregai timboona kuti tinosvika kupi singatozoti mwari anenge akati ndo pako. Alright. Kana kuti nemuwo maingoramba-ramba asi manga matopenyerwa nemukomana mukatonoti apa ndadapa mumbonye pakuramba-ramba. Taura chokwadi musi wokutanga aka chero nechakaita kuti ndisanyebe zita handizivi kuti chii asi aitombosva kuti munhu akakuti unonzani wototaura rimwe zita rekuhameno musi wandakangofunga kuti rege ndikomudzawo zita rangu rechokwadiwo pandakazoona munhu achidzoka ndikati zvinenge chaizvo kaona munhu achishingirira kudai soka anenge ari pachokwadi. Alright. Mamufarira pa chamakatanga kuona paari chamakafarira imimi chakakutora imwe wenyu kuti muzoti muti uyu anoita kuti tidanane tifambidzane chingava chii? Smart mucheno mukomana ichena ubva ati maflat cap akabvira kudhara achipfekwa ndaitoti zita zangu dzipfeka ndoti unozvidonzonzi ko ndikasazvida ndozodiwa nani vaizvinzwa. Zvandadiwa mufaro wacho unenge wakanyanya saka panguva iyoyoka ndakabva ndatongozvudza inini kutoti uyu musikana uyu anogona kuita amai vemba kupfurikidza nekuti atombofambidzana ndakudzidzawo matauriro ake unhu hwake ndo zvandakazonyanya kufarira. Munongoziva kuti uchiri mukomana it's not like unongonyenga musikana ubva toti ndewawada kutoti atoita amai vemba but kupfurikidza nekumudzidza kwandakaita pamazuva acho iwawo ndakaona akandinakira ndikatoti aiwa munhu ndinoenda naye ndinomuintrodusa kuna mukoma wangu zvese zvikatofamba sekudaro ndichongovaudza kuti ndomainini venyu avo. Ndakabva ndatongotanga kutongova munhu ari committed kwaari handina kuda kutanga uchimhanya-mhanya kuti uko munongoziva pachikomana akati unenge uchiziva kuti handogona kuti vasikana vairi kana kuti vatatu enge chiri chokwadi but panguva iyoyo aiwa ndakambofokasa naivava ndikatoona kuti aiwa ava vanenge vanoita kuti ukandipa kitchen. Zvakautorei nguva yakareba sei kuti muzotanga kuti makundointrodusa bhebhi renyu? Kuti ndizotanga kuti ndakunointrodusa zvakanditorera 3 months, almost 3 months. Pesa apa taingoonana tega zvongoti ndangoona musikana wangu ndasangana naye totaura nyaya ndomuperekedza ndodzoka ndoenda kumba ndomuona chidaro. So after a period of 3 months ndopandakazoona kuti kunyange ndikasvika naye kumba hapana problem. Saka ndandine freedom iyoyo bhozi kwandaigara uko kwandikutaura kwandaigara uko kuchitungwiza ikoko ndaigara namukoma ndasingagari nevabereki ndaigara namukoma namai guru. Saka havasi vanhu vekuti vaityisa kuti unovaudza kuti mai guru ndakugirai mainini venyu ava aiwa nhasi ndovanombotibikira kuti kana kuti mukoma mainini venyu ava zvinhu zvaitofarira nokuti munongoziva kuti ukawanza kuita vasikana kuti uyu zvinogona kuisa picture inenge siri right. Saka pandakatova introduce kuti ndiye musikana wangu mai guru mukoma ndiye musikana wangu zvakatovafadza vakati aiwa bamunini vanenge vanoziva nzira dzavo. Ko amai makafila sei makunzi tiri kuenda kumaintroduction? Unozonzwa kuti zvinenge zvine gwara izvi ukaona munhu chero chodzosaurawo kuti shamwari anga achiti handiendi nokuratidza mukoma wangu inge uchiona chiedza kuti saka kuratidza kuti ndodiwa zviapa munhu ada kutondiratidza hama dzake chero mangwana zvikazoenda nepamwe ndine kwekunomhanyira kuti ndini waya ndakambouyawo pano ndinenge ndine kwekutizira vandeoziva ndokwanisa kunongedza kuti mukoma wake apa. Saka ndakafara chaizvo munhu achiva neidea yekuti ndoda kumbonoti une pandinogara uonewe mukoma wangu andogara navo nomukadzi wangu. Mataura imimi makati ndikazobva ndauya kuSouth Africa ndikazodzokera kuti nditi chibhebhi chiuyawo kuSouth Africa apa manga matobvisirana here kana manga muchiri muurongwa makavatora sei madam padeni? Padeni zvakaitika ndezvekuti inini pandakauya kunoku munongoziva kuti munhu kana uchinge wasiya munhu wako kure vanhu pamunenge muchidanana pai panoita kapfunga kamwe kanoita kuti hama wangu kuti kwaari ikoko kwakangomirira ini panhu panenge pachinetsa. Saka pandakauya kunoku ipapapo nonga ndakasvanda gore rose
ya ne 4 months I think ndopandakazoti ndakudzokera. Saka ndichidzokera ndakasvika zvishuwa musikana wangu kumuona aiwa anga aripo akanimirira. So nhau idzodzidzi dzekuti unenge wakutya kuti panogona kungozongoitikawo something handinogona kuzongoteererwawo munhu wangu. Ndakabva ndangosvika ndobva ndatongoti bebi pandiri kudzokera tiri kudzokera tese. Zvimwe zvinozoteera kana zvinoda kuzogadziriswa tichazozviona taatose. Ndo maitikiro azvakaita. Manje madha hamuna kutya here maunzi taakutodzokera tesa? Mufaro wacho unenge uri ipapo here? Chero zvinozoteera zvacho unenge uchingotozozviona kumberi ikoko. Kozi gore rese wagara usingaone munhu unenge utone mufaro wakati uri kudzoti chokwadi adzoka here naye achiti pamwe haadzoke. Ya saka tadzokera tose. Takauya takabva tose kuZimbabwe muna May. Ndakabva ndatongotora musikana wangu ndikauya naye kuno kuSouth Africa. Zvanga zvakanaka pakuti panguva iyoyo ndanga kushanda ndaigarawo ndoga. Saka takambogara nonga almost 1 month yose ndisina kumbobvira ndamboudza munhu wandakaudza kuti ndo zvandakaita. Saka ndakazoti papera mwedzi tichitogara zvakanaka ndopandakazongoti chirega ndizivise vanhu kuti ndo zviripo. Ndokuzotanga kufona kumusha chiudzawo ana Mudhara, ana Mhomzi, ana Blaswaya vatambotaura nezvavo. Takutongozivisa vanhu vese kuti ndo mamiriro azvakaita. Ya saka vanhu vakatombobvunzawo vana mukoma kuti waiwada kuzofambisa nenzira iyi ungadai wakataura takaita zvinhu negwara paro but zvinhu zvanga zvatoitika. Saka takagara tose zvakanaka nemukadzi kubva panguva iyoyo yandiri kutaura 2014 iyoyo akapera chimama changa chatozvitakura. Then 2015 ndo patakazobatsirwa nemwana wedu wekutanga mukomana anonzi Mafre. Amutumidza kuti Mafre ndiko nezvi mukomana mukuru atokura. Saka 2015 iyoyo takashanda futi. Gore rauda kunopera ndo pakazopera basa. Nonga mwana angatova ne 8 months. Ndo pandakazotanga kuita pane episode atakambotaura iyai pandakazomboenda kunoita zvechizamazama zvakatangira ipapo. Saka ndakasiya mukadzi ndobva ndaenda kuya. Chinhu chakazongondifadza ndechekuti panguva yese yandakagara ndiriko mukadzi wangu hanga chiri mwana mudiki kwazvo, munhu ane mwana 1. Ndakagara almost gore rose ndiriko asi ndakadzoka ndikawasvika mukadzi aripo. Handina kumbobvira ndakanzwa kuti akaita mufambiro usiriwo kana kuti pane vanhu vaiuya pamba. Ndakatongosvikawo ndokutotanga kugara tese futi zvakanaka. Kubva 2017, 2018, 19, 20, 21, 22 ndo patakazoita mwana wechipiri anonzi Griffith. Yaiko nezvimukomana mudiki ane makore mairi. Saka pakugara kwese kwataita kubva 2014 kusvika iko zvino 2025 tava ne11 years tiri tose. Pa11 years idzi tine vana 2 vese vakomana. Mukomana mukuru wekutanga anonzi Mafre sekutara wandaita, then wechipiri anonzi Griffith. Matambudziko anombowanikwawo mumarriage. Munongoziva kuti pane zvimwe zvinhu zvokuti munogona kutadza kunzwanana, vanhu mombotsamwidzana, vanhu momboitirana sei, asi tinozongogadzirisa. Because tese kwatiri kunoku kwatiri kugara kuno kuJoburg, pari zvino hapana hama yangu inini iri padhuze yekuti kana kukoti pane zvandoda kuti nditaure ndingaenda ndonoudza, oro hama yemudzimai wangu iri padhuze kuti kana pane zvaitika agona kuti ndakumboenda kwaningi wangu. Aiwa, tiri vanhu vanotongozvigarira vari vairi. Kana pane zvatinenge tisina kunzwanana tinotongogarisana mumba imomo totaurirana, dambudziko redu ropera, totopfuurira kutoenderera mberi neupenyu tichitogara zvakanaka.
saka kusanzwanana kwatinichiitawo ndokumwe kudzidzana futi kwatinichiita kuti inini kana ndine chinhu chandii ndaita mumwe wangu akandiudza kutoti icho kana kuti akanditsamwira then ndakutozivawo kutoti ndikadai hazviswadzi mumwe wangu kana kuti iye wakaita futiwo the same thing is just vice versa ndotongozivawo kutoti haiwa zvinhu hazvifaniri kufamba nenzira iyi kandi anofanira kutongoziva kuti akuti nditi mumwe wangu zvinhu hazvifaniri kufamba nenzira iyi saka tingangoti pakugara kwese kwataita tiri vanhu vanowirirana pamakore ese wavo atataura 11 years. It's not a joke at a young age yatiri, but we are managing tiri kuwirirana tinogadzirisana tichipanana mazano pane zvese zvatinoita saka zviriko zvinhu zvekuti unogona kuti muri mumba mumwe anogona kuti anoda kuona maaction isu tiri vakomanaka tiri vanhu vanoda kuona mafirimu epfuti-pfuti ivo vanoda kuona manigerian saka tofanira kutongoti titongoadapta tichigona kuti tiaccommodate each other pane zvinhu zvatinenge tichiona kana vakatongoti vanoda kuona muafrican avo yavo ndizvozvo we just switch kune zvavanoda tese towana tiri pamwe chete ndo zvimwe zvekuita kuti bond yedu irambe iripo saka sekutaura ndaita kuti machallenges yes they are there but we overcome them nekutaurirana kwatinenge tichiita saka ndo nzira yedu yatiri kurarama nayo uyewo zvatakasangana nazvo zvakaipa nezvakanaka zvatakasangana nazvo mukati memarriage yedu so far. Hameno amai kana vaine zvimwe zvavada kuwedzera kubva pane izvi kana pane zvimwe zvandasiyirirawo zvavaroda kuti vangozivisawo kuruzhinji ruri kuona programu iyi. Jeni 11 years nguva yakareba asi ndinoda kungotaura kuti kwandiri kusides easy kana muchiwirirana uye rudo kana ruripo especially rudo kana ruchipisa pakati penyu nekudzidzanawo kuziva kuti mumwe wako anoda zvakati kana kutiwo zvisikati haazvide ndokuti zvenyu zvirambe zvichifamba zvichiendeka. Ndiri seno pane mumwe wangu ndadzidzawo zvakawanda. Mumwe wangu munhu ane rudo, munhu ane hati yekupa, even chero murodhi achifamba ane hati yekungoti. So nongoti pa 11 years I'm learning a lot from him. Toona kuti kune zvakawanda zvandiri kutorawo paari. Saka sekutaura kwaari kuita ikoko it's not easy kuti dzinze 11 years dzapera. It's not like 11 years idzodzo zvinhu zviri kungofamba zvingori smooth. Ayo kutopemberera kwatotoita 11 years ikoko kupemberera kuti pane zvatinenge tatadzirana zvazvi we are managing to come to a solution yekuti tozvigadzirisa then towirirana zvinhu zvodi zvoenda mberi. Saka zvinhu zvenge zvichitombonetsa tichitomboita kakupokana katinoita asi kupfurikidza nekunzwanana we are managing that. Muzvipatara munoti netsei? Imimi maizvarira kupi, kuZimbabwe kana muno muSouth Africa? Muno pane wekutanga. Pane wekutanga. How was the experience? Makabatwa sei oro experience yenyu yanga yakadii? Ndingangoti pandakanotanga kunonyoresa it was very hard. Nokuti ndakati ndichisvika takatomukira kuseni kunomukirwa na4 unenge watomuka unobata line. Ndaperekedzwa natete wangu hanzvadzi yavo nobata line kuya. Time dzavo dzekubasa dzakwana vabuda vaenda. Tasara paya tapinda mukati. Mimba yekutanga unenge usingambozive tapiwa kagaba kaya. Zvikanzi tsameyoruta sisi, kuruta kuya kwazikana kuti chii. Ndikati what is it? Zvikanzi unditaudze chirungu. Handisi murungu zvenu wakandiendesa kuchikoro. Ndikati alright ngatitaure Zulu ndoinzwa mbichana ndogona kuita sei. Zvikanzi handisi muZulu ndiri muPedini. Nyiri tsameyoruta. Ndangomira nekagaba kangu kaya handisi kuziva kuti ndodini. Zvikanzi next kwakutotanga kubatsira vamwe ndirimo mukati muya. Ndingona vanhu vari kupinda mama nesi aya opinda obvunza kuti kwa vakamirira ponzi murungu arikuti nesu nechirungu pano. Ndiudzi handanga akatindisa kuchikoro kusvika vaenda kulunch vatopedza kuma4 vakuda kuchaisa ndopakazonditi toda kutesa kuti une nhumbu here. Saka tora gaba iri unoita se
uende kutoilet uyotipe titeste. Apa buda kunze murumu tiri hamusisina mabhenjesi aempty netoilet yacho ndasingazivi kuti iri kupi. Kwakutozodzokera futi mukati mendekati matoilet ari kupi zvikanzi mafurena so kudzingaira here chii vachitaura nechirungu cheche. Ndopakandirarira kumatoilet kuya ndazobatsirwa paya but zvanga zvakaoma. Ndiri kutozobuda ndakubuda paya ndakatosangana natete because vakatozochaisa kusvika kubva kubasa usvikaona munhu haana kudzoka akati kwarasika here mwana wevanhu vanditiyera kuchipatara ndoona ndiri kubuda akati nguva dzino nenguva dzatamuka ndikati ndanga ndichiramba kubatsirwa ndanyinze ndonotsvaga chiinterpreta ati kana usingagone chirudzi apa inspector yacho ndasingaikwanisi hatikwanise kuita sei kukubatsira. Ndopavakanditi kana pachinesa atogona kunoenda kune chimwe chipatara chainzi kuOliphants ikoko kuri nani vanobvuma kutaura chirungu. Next time ndokwaunoni saka panext visit kuya chipatara chaiko changa ndanga ndambobatwa zvisizvo ndakatoti ndichadzokera kwakubva ndachinja use zvinongoitawo mwari ko ndakafamba zvakanaka. Semimbo dzekutanga zvaunenge usinganzwisisi unenge uchitobvunza ndiri kunzwa zvakadai uchibvunzwa mwana anokika zvakaita sei svika ndinozvare but zvinenge zvakangooma unenge uchinyatsoona kuti patakazenge taenda unozvara mabatirwe acho atinenge tichiitwa especially panhau dzelanguage idzodzidzi vakatongobata kadhi rako kungoona kuti utori mufureni uri munhu wepanze zvinenge zvisina kumira mushe. Asi ngoti kana uine sapoti yeumwe wako unenge uchingopusha uchinoti tine kwatiri kuenda nonzi shinga usawara zvinoita kusvika ndazobatsirwa mwana wangu mubatsirwa wangu neoperation. Ndobva ndatozoita se ndavafonera ndikati infact ndakaramba ndichiti handisida kusaina operation ndikati murume wangu auya andisainire zvikanzi isaina iwewe ndikati ndoda kuti murume wangu aite se auye. Ndamufonera ndikati ndanzi operation yausaine. Ndobva asvika pareception iye achizonditaura anoti akarambidzwa kupinda zvikanzi hamuchabvumidzwa kupinda munhu wako atoenda kuoperation atoenda kutheatre. Vauya kwandiri zvikanzi ongoti tiri kumira murume weizi you see that murume wako unoti unomuda chezvo adi kuuya izvo munhu auya arambidzwa kupinda. Ndangomira pepa ndapushwa chingoro chaicho ndapiwa mafomu zvikanzi chienda unofila ndikaenda ndikandobva ndanoitwa operation yangu. Ava pavakazotouya vakanditi wadii ndikati ndatobata mwana ndikati ari kichitoka zvemasurprise ndikati ndichitorikwa ndikati ndabatsirwa mwana ndiri kutorwadziwa ndiri kutoti muye musaini. Vakatouya stress iri umu kuti chiona manje munhu asati abatsirwa kwakutozosvika uchiona ndakabata kamwana kedu kamukomana kavakazopa sere kuti mafri. But alright tisataenda kuzita remwana rokuti mafri. Tine vakawanda mumazimbabwe kana nevamwe dzimwe nyika but especially mazimbabwe sezvo tiri kutaura nation. Paexperience yamakaexperienza yekuchipatara munoti kudii kune vamwe venyu vechidzimai vachada kuenda kundozvara kuzvipatara izvi uye vari musame condition nemi? Kurudziro ipi yamungavapa? Ine hangu kurudzira ndavapa ka home is the best taura chokwadi because pane wechipiri uyu ndakazonomubatsira kumba ndakaona different ini ende unenge une rusununguko rwere rwokutaura kuti uri kutaura rurimi rwako. Chero ndikandwa kuti ndarwadziwa ndine rusununguko rwokudeedzera kuti dai mauya mambondibatsirawo nechepapapa than muno one uri kuti une pain une fear yekuti varichandibata zvakanaka here fear that thing yekuti I'm a foreigner here. So home kumba kwakangonaka zvako. Home is the best always. Ndonzwa vamwe vachiti kuZimbabwe zvipatara zvacho hazvina chakati hazvina zvadai so aunozobatsirwa chichi vazhinji vanongoti kuSouth Africa kuri nani because kune zvese. Imi munopaona sei? Amen. As for me maybe yanga iri excitement yekuti ndinozvarira kumba because ndakati ndabata mimba yechitundu ndakatozvudza kuti neoperation yandaitwa ndoda kumbonozvarira kumba ndonoti chii chaitika ndinozvara operation again rwaka ndichakwanisa kuita normal birth. Ndobva ndaenda ndikanonyoresa ndiri muno muSA ndikanonzi hauchakwanisa kuzvara normal again because wakatomboitwa operation. There's no chances of you kuti uzvare normal. Kadhi rangu chibva tonyorwa kuti operation ndakabatikana ndikarwadziwa zvisingaiti ndikatombochema ndiri mumo ndikati wai vari kunditi operation
handina macomplications andinawo ndiri right. Ndichosvika kumba ndikatotaura ndikati ndakuenda kuZimbabwe, katombondinyengera kuti zvaramuno, ndikati ndakuenda kumba. So maybe it was excitement yandanga ndinayo yemunhu ari kuita se ainga aine feeling yekuti kana ndaenda kumba ndiruda kunozva, and for surewo ndakasvika ndikanozvara normal. Handina operation yandakaitwa 9 months dzangu. So zvezvo kuzotarisa mafacilities okuti chakati chakashota chakati chika, on my side handina chandakaona. Ndandingoni excitement yekuti ndiri kumba ndinana amai, because baita ana mai vangu vamweni vangu vanga varipo, vana tete, ndakakomberedzwa nevanhu vakawanda. Ingonditi shinga zvinoita unomubata mwana wako, and vamwe vanga vaine fear yekuti since kadre uku ranga kanzi handichakwanise kumbozvara normal because ndakatomboita operation, but when I was home hazvina kuitika izvozvo, ndakakwanisa kuzvara normal. Saka zvokuzoti hanzi chakati hachipo, asi nangu handauda kuzvitarisa nekuti chandakafara ndechekuti handina kukwanisa kuzoitwa operation rwepi. Pechi2 ndakazvara nenormal birth, ndo yakandifadza ndiri kumba angu. Bva mati mwana anonzani? Pamwana patakabva tati anonzi Griffith, ndo zita ratakamutumidza. Akauya neidea yezita iroro ndiani? Akava nezita iri ndini. Saka tose baba naamai takaita chibvumirano chekuti inini ndichapa zita uye amai vachapa zita. Saka zita rekutanga ndo randakabva ndamupa ini ndo rekuti Griffith. Amai vakazomupawo rechipiri anonzi Kupakwashe. Saka rekutanga riri pabirth nepassport ndiGriffith Kupakwashe Gaston. Saka zita iri rakauya kupfurikidza nekutarisa zvinhu zviri kuitika. Saka matarisiro andakaita nhoroondo yavo kubva pamwana wekutanga kusvika pane iyeye wazombata, ndo zvakaita kuti ndizouya nezita iri rekuti Griffith. Griffith rinoreva the Lord or the King. Izita rakaoriginate from the Welsh. Saka kuuya kwaakaita muupenyu hwedu, he was just like the prince watatambidzwa kunzi aiwa ndo varidzi veusha, ndo zvakandi-inspire kuti ndipe mwana zita iriri. Torivhesa toenda muna 2015 vatati Mafre because mazita not an ordinary person anga natsodoma kuti zvinoreva zvakati baba. So imi ndimotoudza history, what inspires the name Mafre? Saka back in 2015 zita rekuti Mafre izita rakangouya mandiri, ndakangofunga zita ndigama ndiri kuti mwana wangu ndikamutumidza kuti Mafre. It's just a name. It's just a name randakangofarira, a male given name randakangofarira, ndakangozvidza kuti ano inini mwana wangu I'm going to name him Mafre, kupfurikidza nekungofarira kwandaingoita zita iri. Zvechirevei? Meaning yaro zvinongoreva harina kumbonyanyosiyana nezvekuti Griffith. Saka pakutsvaga manje mune ma-explanations akasiyana-siyana, ndataura ini ndakati Griffith riri kureva the Lord, then Mafre in other prescription inenge chireva futi the prince. Ani makuzvona. Saka paakauya pekutanga ndo chinhu futi chakaita kuti ndide kumupa zita iriri, kuti it was just a male given name but riri kuinspire futi something kuti munhu wamatambirawo munhu ane uremu mukati melife yenu, ndo zvakaita kuti ndiuye nezita iroro futi ndichimupa kudaro. Chirudzi ichi iro ukaritsvaga mumabhuku izita futi rakaoriginatwa from the Welsh. Saka ndo chii chinonzi Welsh? Baba muruti kwadza nechirongo Welsh chii? Moti kwadza. So apa Welsh tiri kungotaurawo zvangofanana newedu mutauro kungoti Shona. Kana takutaura tovara unogona kungotaura chingopa muenzaniso kuti kuchishona tinoti. Saka Welsh it's just another language yekune dzimwe nyika iya vanenge vachingoshandisawo ma-names akaita sana Griffith. Saka sekwedu kuchishona kuti tina mazitawo ana Tawanda
ndo zvazviri kuzama kungoreva. Hai, ndaingoda kuziva kuti chishona chekunyika ipi chete. Timbobvunza baba namai kuti timbopinda mumba menyu shoma kuti makagara kudai mumba mamereji mazhinji vamwe vanoti 50-50 vamwe hamene mimi kuti apa munopatambawo sei mumba menyu iye ma50-50 yakawei. Aiwa, maita zvakanaka. Yema50-50 yakati kuuya iyi hatingati yakaipa, hatingati yakanaka. Saka zvakuenderana nokuti iwewe munhu personally how do you handle the situation. Saka isusu medu mumba, we are just talking on behalf of ourselves. Nauye 50-50 haiko. Inini as the man, I'm the head. Ndinosarudza kuti pandinoenda kubasa whatever pashoma pandauya napo ndinongoudza mudzimai kuti ndopatinapo. Hazvina basa kuti iye ane yake ainayo, but I just see I've told myself kuti it's my responsibility to take care of my family. Kana pachida kubhadharwa marentals, I make sure kuti marentals abhadharwa. Kana pachida kubhadharwa mari yefees, I make sure kuti fees yabhadharwa. Kana pachida kutengwa chikafu, I make sure kuti chikafu chatengwa. So on the other side, I'm not saying mari amai hatishandise mumba. Ivo vanoitawo zvavo zvavanoita. Kana vachinge vauya vaine mari vakaona kuti aiwa pakadai so paroda kugadziriswa apa, vanongotorawo mari vachingoshandisa. Kana inini ndichinge ndisina, ndichitoonawo futi kuti pane mari iri kufanira kunge ichinge iripo yekuti titumire kana kumusha, ndinovaudza amai kuti hai kunizvi kusati kwangu hakuna kumira musha. Pamari yako iyai yaka ndinogona kutoitora sechikwereti kuti chimonipa mari yako iyai ndimboita madhira andoda kuita. Ndokunge pane zvandoda kuita, or kana pane zvandoda kusanganisawo, munongoziva kuti pachirume tiri vanhu vanoitawo tumwe tumadhiri tuzokuti hauzomiriri mari dzinobva kumabasa chete. We have our own things zvokuti zvaunoda kuita unenge uchishandisa mari. Saka ndinongoenda kuna mai ndongovaudza kuti chimbonipawo kamari yakadai, votondipa mari then tichitoenda takadaro. Ko pakutonga mitemo baba vati handidi munhu anosvika na5 mumwe akutoya na12. Kana kuti pakuronga apa taronga zvataronga mumwe akutorongawo zvake ega ama2000 havadi kutongwa kavandotonga ivo. Yeah, ichokwadi. Yeah. So panhau iyoyoyo ndo pekuti tinoonesana first tisati taita decision. Kana inini kubasa ndikaona kuti nhasi kuri tight, maybe ndichanonoka kusvika kumba ndiri kusvika na9, ndinofonera mumwe wangu ndomuudza kuti baby nhasi ndiri kunonoka kusvika because of 1 2 3. Nekuti kana vachiziva kuti mazuva ese ndosvipinda mumba na6, obviously vanenge vanotasira kuti 6 o'clock ichikwana vachanzwa gedhi ichivhura kuti munhu ari kupinda. So dera ndine delay, ndinovaudza naivowo kana vaine zvavo zvavaita zvokuti vachanonoka kupinda mumba vanofona vondiudza futi kuti nhasi kana muchimbofanira kanga kumapotoko aiwa moona kuti moita sei, because inini ndichanonoka nekuda kwe1 2 3. Saka munotobika here? Tinobatsirana, ndo imba yacho. Handizomiri kuti inini ndasvika pamba na6 o'clock amai havapo ndomira kutoti vachondibikira ndozodya, pamwe munhu ari kupinda na10 amuri kutaura. Saka zvibude pandei ndatongosvika paipai aiwa fasta ndomhanya nepoto mwana odya. Kandi ndotoona kuti mwana enda unotorwa here kucreche, kana mwana asina kunotorwa ndotoenda ndonotora. Saka hauzomira zvese kuti ungoti amai vachaita. Aiwa, kubatsirana ndo pacho patiri kuti panongodiwa communication chete mukutaurirana kuti mugone kubuda nechinhu chimwe chete. Okay, tomboenda kuna mai. Mama tingati secret chaiyo yamuri kuspice nayo kuti murambe muchirongera pamwe nababa, zvirambe zvichifamba 11 years muri mese, you are happy nanhasi, kuchengetedza that happiness kusvika patiri nhasi. Murikuzvigona sei? Ngati marriage haidi kuwanza masecret too much. Kana une chawaonawo chawaita kana kuti chawakanganisa kana chawanoti pamwe pamberi apa chinogona kuzobuda kugara wataurira umwe wako kwakanaka. Kubudirana pachena. Hazvidi kuti chero chiri uchiona senge chidika, hazvidi kuti vanhu muvanzirane. Communication ndo best, kungogara makataurirana
muchitaurirana musingavanzirani. Ndoona kuti zvinoita kuti zviite, because nhasi ndikamuvanzira chinhu chiduku mangwana anenge atofunga kuti saka munhu kana zvambondivanzira chinhu chakadai mangwana pakaitika chihombe anondiwanzira. So trust is the best, kuti titrustane pakati pedu zvinoita kuti tiende kure. Saka tomboti example magumbuka pane zvakubatai mungagumbukirane kusvika nguva yakareba sei muri two ipapa, kana kuti anokurumidza kuzoregerera ndiani between the two? Ya ipapo mabvunza munhu wakanaka, hakugumbukirana kuripo. Saka ndopaipai patiri kutaura kutoti pa11 years idzodzo, it's not like things are just flowing. No, there are ups and downs dzirimo mukatimo dzatiri kusangana nadzo. Isusu sekutaura ndaita kuti tiri vanhu vemadhirika, tinoitawo mabasa mamwe atinoita maprivate jobs, tinoita zvokugadzira mota ana mai vanenge vasiku. Saka ndogona kufonerwa neclient yechikadzi. Mr. Augustine, can you please come and do 1, 2, 3 things on my car? Ndinoenda kwekwe. Saka panhau dzetrust, mai vanenge vada kutoziva kuti arumbota anevese chikadzi ndiani, ndofanira kunge ndichibuda pachena kuti munhu ndiani. So sometimes yes, tinosangana futi nematemptations futi from those people. Tinosangana nematemptations akadaro ekutoti wega unotoona kuti izvi zvotoda kuti ndigone kukunda. Saka kukunda kwaunenge uchitoita unenge uchitongoga kuti manje munhu wangu akabata mahwana. Saka unofanira kuti nge uchitozvicontrola kutoti iyi inogo area iyi ndozi hurumende iriko kuseri ikaziya izvi hazvifambi zvakanaka. Saka ndo nhau dzenyu dziripo. Inhau ngoti kana kuri kuenda kunoita zvari kuenda kunoita zvinenge zvichiitikira outside of your area tinogara, kungoudza mumwe wako kuti asha ini nchamboendawo. Saka zvinoita kuti kunyange ndikadayira foni yafoniwa nemunhukadzi kana iri client, vanonzwisa kuti aiwa afonerwa nemunhukadzi, pasina kuti ndazofonerwa foni iya yandakawanda panzvimbo kuti pakutaura usiri mukadzi tozotanga kutsamwidzana, munhu makutotora nguva musiri kutaudzana mukati medzimba. Saka tinozama kuavoida zvinhu zvakaita seizvo kuti vanongoziva kuti aiwa ava vanhu vanodhila nemaclients akawanda both sex. Saka tinongobudirana pachena zvinhu zvotofamba. Advice yamungapa vari kuda kupinda mamarriage kana vane mamarriage ari kutosheka right now, itori pakona chaipi kuda kutodonha, any advice yamungapa kuti maybe zvinhu zvingagadzirika? Advice iripo ndeyekuti masecret semazuva ano nhau dzemafoni idzi, foni yauraya dzimba dzakawanda. Saka ndingangoti munhu haufaniri kunyanya kuva neprivacy pafoni. If you are a couple, you have to be open to each other. Handifaniri kuti ndikabata foni yavo vakanzwa kuti foni yavo yarira vachigeza vanodzoka vachimhanya vakaruma sipo. Aiwa, hazifaniri kusvika ipapo, hazifaniri kudaro. Vanofanira kutodedza vari kuti baby, can you please answer the call for me? Ndodayira. Same thing neni, kana yakatorira ndofanira kuti vaziva kuti can you please answer that call? Ndodayira. Saka ndingangoti pafoni ndo pane most of the things zvirikuitika zvirikuita kuti dzimba dzisatadze kumira. Saka zvinhu zvinongoda honest kune mumwe wako. You have to be honest with your partner. Pasava neprivacy yakanyanya sekutaura kwaita amai kuti pakanyanya kuva neprivacy kutoti iwe unoti ndozviitira zvinhu zvangu ndiri one, ipapapo ndo pasingazonyatsofamba zvakanaka. Saka ndo patataura paipai tikati pa11 years idzi it's not like dzaingoerera, no, ndo mamwe acho ematambudziko atiri kutaura iwawo kutoti we are celebrating kuti we have managed to resolve our differences. Kana pane zvinenge zvaitika pakati pedu, we sit down and talk. Hakuna munhu anotaura kuti ndava kubuda mumba, aiwa uchendepi. You sit yourself down, then we discuss the matter until we come with one solution. Zvichireva kuti marriage hakuna makwizi, wapinda we discuss whatever zvatasangana nazvo, tinoonesana. Yeah, whatever the situation that you might face, munofanira kutongoonesana as a couple, not as a one man. No, ukada kuzudza inini kutoti uyu abvaisa chakadai so, saka ndichatauri naye, wakutoita zvako vega. Ipapapo ndopekuti zvinozosvika to that extent yekuti zvinhu hazvichadzoreki. But mega muchiri vaviri
muchiri vairi before you even tell anyone muchiri 2. Yeah, just try to have some ways dzekuti mutaurirana. So isusu marriage yedu chinhu chiripo ndechekuti tikatadzirana seni hangu inini ndiri munhu anoadmita kuti ano I'm wrong. Ndikatoudziwa nzonzi apa vareswa kutamba ndobvuma mhosva. So kubvuma mhosva kuitira kuti zvimuverukire. Zvino ndikaramba ndichiramba ipo pane maevidence aripo ekuti ndaporonga hazvibudi. But ukabvuma mhosva mokumburana regero aiwa mai mwana ndapotsa kutamba motoregerana zvototanga kuendeka. Asi zvekuti mozoda kumirira kutoti timbotsvaga marriage counselor moenda makunorohwa dzimwe mari dzazvingafanire kurohwa. At the end of the day you are losing something pazvinhu zvokuti maikwanisa kugara motaurira muri vairi. Saka zvinongoda communication ndo the main thing. Tateni takuenda edu kupesira kwechirongwa chedu. Tisati ndabvunza mubvunzo uri kuteera taida kuti andanzoti mai nababa sekapo chishuwiro chipi chamunacho mumarriage menyu? Chishuwiro chatinacho mumarriage medu ndechekuti tirambe tichingowirirana sezvatiri kuita already kurana kwatiri kuita uku it's something chinoita kuti tirambe tiri tosena nhasi. Saka tinoda kutoti that friendship among ourselves irambe ichienda mberi. Pasava nekuita mazvake pasava nekupokana but oneness pakati pedu ndo chishuwiro chedu chatinacho ichocho. Zvinhu zvese zvikaramba zvichiendeka tichiwirirana aiwa we can go far. So baba munoita nezvei basa ora munoita? Inini ndinoita nezve kugadzira mamotikari. I'm a car technician and I'm also a panel beater. Saka mota dzinoda kugadzirwa, mota dzakafa dzinoda kurova madiagnostic, tinorova madiagnostic. Dzinoda mabody panel, tinorova mabody panel. Mota dzakachaisa tinodhonza tichitorova madisplays. Ndo basa rakunoita iro. Alright. Yeah. Munobatika sei uye kupi? Kubatika tinobatika pa WhatsApp, tinobatika pa direct call, tiri based muTembisa. Tembisa yakakura hayo saka isusu tiri kuside kunonzi kuWinnie Mandela ndokwatiri. Saka tine number yedu yekuti vanoda kutibata they can just contact us through direct call or WhatsApp or email. Vapi email? Email yedu inoti lecturegaston@gmail.com. Nichadzokorora lecturegaston@gmail.com. Or vanoda kutibata pa mapos vanogona kutibata pa 0629 148473. Nichadzokorora zvakare 0629 148473 ndo number direct call. So mukatitsvaga aiwa tinowana anytime then toita quotations. Right. Baba na mai Gaston. Iko zvinezvi yasvika nguva yemagames edu aye. Timbovaraidza pfungwa tichitamba magames. Alright, aiwa pakanaka. Tione kutoti timboona ndiani anoenda nemubayiro handi? Aiwa pakanaka. Handi tinoona. Right, pari zvino tasvika pachikamu chemutambo watoda kumbotamba nemacouples edu amai nababa Gaston. Ndizvo handitya? Ndizvo chaizvo. Muri ready rako man? Aiwa tatoa ready. Sa mutambo uri panapa ka? Yeah. Uri simbu. Okay. Tine madrinks ari panapa. Yeah. Tine madrinks ari panapa. So chirungodiwa kumechanisa. Kana mukange mawina mukagona kumechanisa handika? Yeah. Kutaura kuti muri kuenda kumba kwenyu makabata chi? Excellent.
icho 2 liter icho andidika Yeah. saka pari zvinezvika muchange madrinkis enyu ari apa Alright, andidika yeah. saka chamunongoita kunhonga mwesa mechibatsirana maina baba andidika Alright. asi kana mechinge maisa madrink enyu line up yenyu apa first munoti ready Alright. tobva takuudzai kuti zvingani zviri ready kana kuti 0 kana kuti 1 or 2 or kusvika 5 akwana apa aita right mukakwanisa kuisa 5 Yeah. pamaseconds atichakupai takadi takaenda ne2 liter yemafuta but mukatadzawo pamaminutes atichakupai akuna munhu ari kuenda nechi Zvinenge zvavava. saka tiri ready Tava ready. now chirongwa chedu chatanga komana handei Alright, Sunday baby. Nanganis. This one. Grab me. This side. And which one? Mutera is. Yes. Hoya is. Then you start kupedzera pana. alright iko zvinezvi mune matatu Oh. Alright. Saka pano ti strategize tine 3 handidika. Tine 3 saka pa 3 aripo. Tuda kuzibatsanika uchitaura kuti ndipapa tingachinja pari kufunga. Geti vise iri. Towata. So. exactly iko zvinezvi tava maviri no. Miraiton tine rimwe tine maviri Saka rigatidai. Right. Papa paripo towatadai. So. right magutsikana here varume Yeah. mungada uchinja here kana muda kusiya zviripo Ngatombosiya zvakati. tine maviri Saka ngatidzokere apa urikuona kuti unoita uchitaurawo pamwe panoita towatadai. So. Rigatidai. magutsikana here Ndikoko. iko zvinezvi tine rimwe Baby, ita zvinhu izvi. Ufana kuzara unenge watoti waribvisa papi because toda tiri muchiri kuenda mberi baby aya angagara akadai. Ngatimbodai so timbotangira nekunoko. varume magutsikana here boere Abo. haiwa iko zvine matamba but mungori nemaviri chete Alright. ende nguva dzedu dziri pane 2 minutes 36 seconds Wait, baby, uone tatu more than half. Mira. Wait, toda kuti tinyatsoziva kuti rega timbotanga nepanapa pari 2 apa nditi. Timbosiya pakadaro apa. Towatauya apa pachidai so. Koko iyi ngaiuye apa iyi apa. Kandike timborova futi iyi. You sure? Yeah. ndizvo here Zizozvo. tone ari korekti mangani apa 1 2 3 4 0 Saka tatozoputsa manje apa. 0. Tatozoputsa. 0 baba Tatozoputsa. mahora Ayo, rega. Anzi 0 roti ari kuwekwa. Ayo, ndizvozvo handiti handachinja uko. Kurati kuti apa ndopana ari korekta. Saka ngatimbosiya pakadaro ipo. nguva dzedu dziri pana 3 minutes 59 taane 4 minutes 1 minute down to go 1 minute to go Yeah, 2 zetu pakamira sesofa 10. sofa pakamira pakaita kuti 1 2 correct 2 correct. Baby. Itawo chinonga ushamwa. Right, andi taura kuti fast boss nguva. Wainya I'm confused. Ndio zvatasiya katekata pati chinzi 0 paya. Tichiti tabona. Saizoenda ku 2 correct se. Ndizvozvo handita swapa here naye mukadzi wangu. Atina kutamba ndo pazosvika Griffith. Aiwa tatotamba saka taura kuti titangire apa patandasiya. Manje apakana watochinja tokonge totodzokera kuzi. marede ipapo kana kuti muchido Boss kufana kuona kuti wabvisa papi. nguva dzedu dzasarwa ne15 seconds saka iko zvino mune 0 You see, watopaza vanhu zvakaitika sanda achiti kuno kukuru board then titangira but anyway
It's okay. Handi duchakadaro getidai. All right, 4, 3, 2, 1. Iko zvino mune 2 correct. And the time's up. Now. Okay. Kazongo itachi chamadziri boa. Tinomusiya papa pakadai tombodai. All right, takadai so tine 1 correct. 1 correct. All right. So. This one. Okay, I get some more. Huh? What did you do? This one. I unototora kuchinja kuti ndini chinjika. Iwe unototora kutoisa parutoona pa right. Ingosaka kana pabvisa kuti wabvisa papi. Wanyanya maranda. Titende. Magutsikana. Yeah. Tine 1 correct. All right. Tombodai. Takamira takadai so magutsikana here. Yeah. Tine 2 correct. Saka si boa. Tombodai. Takadai so takagutsikana here. Zvekutodaro. Tine 1, 2, 3 correct. Pari trick. Minute 1 ndoradona izvezvi. 3 correct. So I get 1, 2. But one, I get it die so. Tombodai. Magutsikana here. Zvekutodaro. Tine hedu 2 correct. This one. Yeah, you're fine to get up. It's gonna get you to get your foot up today. Andy, Magutsikana here. chocolate. Tine 2 correct. You're fine for the Tombodai. Tine 1 correct. Tinengwa yakareba sasa. Yeah, I got some more. Andy, Tagutsikana here. Tiri mu 2 minutes 20 seconds. Tine 1, 2, 3, 4, 5 correct. Takaenda makanotora mukombe wenyu makaenda nayo chi? Kumpa 2 lita yakarowa pasi makaenda nayo kumpa. vanonokanga. Vanonokanga. Munasa kunovakangira baba. Tinotenda.